Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoinhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita. Timu yangu ndeipi mukuita se eka tadzoka zvakare tadzoka nezviri kupisa naskimbo chingo chaiwa zviri kupisa chopai basa tapinda pane nyedu yanhasi mangobai uchibasa subscribe saka chamusare pane zvese zvinenge zvichitika zvikupisa paZveregondo TV handiti tichifambira mberi kwaya Mr Mike ava vana bhero akachipa kuchiswa nemutengo wakaderera unonzwisisika ndo mabhero acho mamwe acho amuri kuona pascreen penyu ipapapa vane mhando dzese uye mulockdown muno makutaura kuti iwe vanokusvikira pamba paunogara ipapo ende wobhadhara mushure menge wagutsikana kuchaiwa mabhero avo akanaka but zvisinei namba dzavo ndo dziri pascreen munongovabata for more information motaura nawo. Eni vaudze kana uchida kuchena seni vadiri mabhanangana nemhene kana vauya ikoko ikenigaini maintain smart over white captain. Hello guys, en fashion police ndindaitisa soja lavo ndiyanga riri fashion police ambassador. Ndarwadziwa nekufa kwaita hanzvadzi yangu, handizivi ndozvitaura sei, ndotii kana kuti handisi kutaura, but ndarwadziwa, handizivi kuti ronda raandisira achakwanisa kuriita kuti rizobva ndiani. Kuti mese muzondiziya ndiye kuti nhasi ndinzi eni fashion police ndijala. Ndakashanda naye zvakanaka kusvika to the last, kusvika pekupedzesera. Hembe yese yamaiona Sauro akapfeka ndini. Ndaigona kuti panapa ndogara kana 3 4 days, hanzvadzi yangu, ita izvi, ita izvi, ita izvi. Ndiri munhu wekuti ndakakwanisa kuwirana naSauro for kubva gore randaziyana naye kusvika nhasi azonzi afa, handina kubvira ndambotukana naye kana kunzi. Ndaimunzwisisa zvaaida nezvaanga asingadi. Ndarwadziwa kusvika kupedzisira nekuti rest in peace, my brother. Teerawo handizive, ndakambofunga kuti pamwe uchanzi wamuka, but waramba kumuka, wangokuti ndakuenda. Ndarwadziwa, thank you. Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoinhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita.